Makadii mose vateereri veChimurenga Music. Ini ndini Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chivayo nemuchato wa waJah Prayzah. Jah Prayzah mwana kwandiri ka. Eh, anotofarawo kuti ndakamuridzirawo muchato wake saka tiri kuuya zvakare tinoda kuzoita redu rinonzi bira guru riya asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuzimbabwe kuzoridza pamuchato waJah Prayzah nebirthday raWicknell. Ibasa iri hatisi kuita zveimwe zvinhu aiwa ndezvebasa zvatiri kuita ibasa ratakapiwa saka tati tikutaurirei kuti mogara makagadzirira tozofara tiri pamwe chete yanguva refu takare tiri kuno kuamerica tagara makore tisingaonani saka isu toda kuti tikuoneiwo tatenda.